handikurana kuzheuko kuri kuitika nyaya dzakasiyana-siyana, madhuna mutuna asingaperi, dzimwe dzinoshamisa, dzimwe nyaya dzekudzi vakadzi vanyanya kuita mbiri yegumbo mumba gumbo pashe. Nyaya yangu yekutanga ndikanaendeni takayogwa nechine mashingo mira yakanzi 6 siblings vaidi from Gunyangu village under Chief Chikwanda in Mashingo have been arrested after assaulting their brother's wife who they accused of cheating on the latter. Anditi ndobva ndachirega ndinoti achikura kanyowanzi chini gokuudzawo kuti vedu yakushauka kwarura nenyaya iyoyi yekunzi vanhu vakungoti iwata kumbomba pashe andizi kuti nekuda kwei. So inhawe kuti kwane masmartphone here saka vangu sei vakungozoti futi kana munhu akamba kwaudi votora mavideo vototenderedza andizi kuti ndo nyaya yacho here kana kuti vanhu vakungoti sei vakungoti kana vakafungira wodi ukuru kana kuti wo pane zviri kuitika kana kuti igorere kuti 2020 ndo saka kune madhuna mutuna akadai akawanda kuti madzimai ari kunzi ndo akunyanya kubatwa achipara mhosva kuti amupara nzvongo idzodzo nokuti kare tasingamuinzwa nyaya dzakadai saka ndizvo kuti nyaya chichikuitika zvikanzi Farisai Gunyangu ane 75, Francis Gunyangu ane 50, Ephraim Gunyangu ane 43, Wilson Gunyangu ane 47, Patrick Gunyangu 38, and Moses Gunyangu 52 appeared before Magistrate Concepta Ngwerume facing charges of assault. And they allegedly beat up Fungai Muvavi and 39, whom they suspected of having extramarital affairs within the neighborhood. Muvavi's husband is Tizrai Gunyangu. It is the state case that on July 31, 2028, around 7 a.m., the six teamed up and went to Muvavi's compound armed with no bukeris, and this good unions, no bukeris, no bukeris, and thorn whips. They ordered the complainant to pack her belongings and leave because they suspected that she was cheating on their brother. Muvavi refused to leave, and the siblings took turns to assault her using whips, open hands, and fists. They left her swollen and bleeding. Neighbors took Muvavi to Masingo Provincial Hospital, where she was attended to and her medical report produced. All the accused were remanded out of custody and will appear in court on November 3, 2020. Yakanyorwana ndisukuti ahidha mhlanga ndo kwanzi prosecuted ndo zvakanyanya sasuku. So there are so many things zvikuitika nenhau idzi asi iko zvinhu unosungwa zvako unongoinda saka ndizvi kunokuda kwei mabrother akazotora mutemo akaisa mukati memaoko avo vada kundogwira nyachi tabhuti vavo handiti ameno asi tichibva pakutenda panhau imweni yabhuti mudu wahudhu zvakare bhuti mudu wahudhu vakanyama kuti how many families have called you makoti so far iwe musoro bhangu, or should I mind my own hokoso or my own business? Izvi vakazonozvinyora kupi kutwitter zvikanzi nevanhu vekuzencelebs bhuti mudu wahudhu speaks handiti vanhu ndokunyora akati adzokazve mudiwa wako hari gute kuti kwazokomana iyi. Feel pity for him, I swear. Handikuri vanema. Like I said, budi mdu wa udofunga watu nini yekuti aiwa vatojera kuti nyango ndikadi vanhu vanotongondituka vanhu vanotongondita throw on, and he's now used that pana chambo muchikisa nyango akadi vanhu vanongomutuka kana basa nazvo. Zvikanzi mind your own hokoso iwewe mudiwa. Kana zvaramba we can't force things, zero for now. Iwe musoro bhangu mind your business also. Nevamwe apo zvikanze zvineinewe uchingoti musoro wakamira kuti twikunge wab1 wepabananas and pajamas. Manje ndoti who is bananas and pajamas handisi kuti ndiani yeyo wangacherwawo. Zvikanzi iwe how many families have called you mukwasha iwe musoro bhangu nevamwewo zvakare. Vamwe vakati eishi mapinda nehati veduwe musazodero. Zvikanzi isitanakirwa ndiyo chichatinaka singamboiti. Vamwe ndovakuti zvakare bvunzawo hako vapedza masipotsi. Can someone tell mudiwa kuti hazvina kumufita zvokungosura achibatikana kwese musu uno aibe pa-MSU unoshava kuti aitei ikoko pa-MSU kuti andinoita kana ndisingatoishi maonera aingu andechikuita from afar. I have never met him but mudiwa kuti, and I don't know if I will meet him.
Mwana manje, that's number 1. Number 2, anizozi kuti klasi dzavanoita zvokudhira nadzo dzakamira sei kuti uzenge wakuta kukwanisa kuti get in touch nabuti mudwawood. I don't know kuti kuda vanhu vepapapa, I don't know. Asi tichiri ipapo ndongovaona zvangu painternet vachinzi nhasi vaenda kunoita lecturing, ndofunga kuti vanenge vachidzidzisa vanhu zvemabhuku izvozvo here kana kuti zvekuti how to make money and shut up. I don't know kuti ndozvavanenge vachiita here. Kune mabhuku avo vanenge vachitenderera nawo imomo kuti vanenge vachimbodii nhasi wangu vachibuda nevanhu veengineering kuti ndo vavanenge vachase vachidzidzisa business. Ndingatapweri ipapo handizivi. Asi zvikanzi akambobatikira futi paUZ trying to play basketball with us. Taingoona kuti zvinorema zvehuserebu izvi. What's wrong with that? Akangoindawo kundoita sekundotamba nevangu. Zvino iko zvinototanga kutomhangara painternet kuti wakatamba basketball nesu. Zvokwadi munhu achasunungukiwo zvake here. I don't know. Zvanzi guys hamusi ball. Zvikanzi you heard me in speeches ndaseka bedwe hanzi the motivational speaker. Why can't you be if you can do that? Ndinotoenda kuti andidi kuda pamwe ndopaidzisa ipapo. Zvafana kuti ukanzi uya utaure paikira unotoendawo mbonotamba nevamwe zvina kushata. Zvikanzi nevamwe ndi attention seeker. How though I don't know. I agree on this one. Trying to fit in but zvimwe hazvizodi munhu ane mafollowers akasiyana. Alright. Hatiziwo. Zvikanzi uyu anongotiwo ungati zverudo zvacho he's a pro. Zvikanzi I don't do beef bro. Zvikanzi nevamwe zvakare. Tumajoko twenyu tunenge twanzwa natwo iwe musoro pangu nevamwe zvakare. For someone who is coming out of a fairly relationship haufanira kutiudza izvozvo. I think mumwe munhu anotoswa kutukwa nevamwe wavo zvakare. Zvikanzi zvamusoro pangu zvakasara vedu vekarekani. Mudiwa haambodzori zvake maspeakers ndo problem yake. Vamwe saka vanhu vamudzoserawo zvake ndikanzi asi pane akomplaina kwauri here kuti nhaye mudiwa hudu last I checked iwowo une musoro pangu. Vamwe vakati we are here for comments. Vamwe ndokuti what does a mudiwa hudu do in life? I don't know. Ndikangoona kuti anofamba nemota dzinenge dzichibhururuka kudai dzakaita mapapiro dzakashama pamusoro ende futi asi kuti vanobuda zvekuadvertise vanobuda vari mustudio mavo vane malights anenge akanaka kana even room vanobuda zvinenge zvakanaka bedroom mavo munoudza kuti makanaka. That bedroom is so nice and cozy handikura nhema ndozvandakanotisa ende ndonotisawo kuti munhu wakanyora bhuku. Saka like in his real life I actually don't know kuti mudiwa kuti vanoita nezve handizivi. Asi ndikuita zvinhu ndakangoona kuti ndozvandongoonawo kuti ndozvanenge vachifambidzana navo vachiita asi bedroom yavo aiwa nyangwe jelosicity ratiki zvedu jelosicity is very bad. Bedroom ramudiwa hudu rakanaka. Madziwai tasi kutoti uchaita mavato waita mavato wondoti handikwanisire kungoita mavato nhasi imba yangu yomboita upside down wombovata madziro imomo nokuti anja semubhedha kamadziro anja semubhedha ende murumu mavo munenge muchiita zvazvitaita zvinenge zvezveblue zvidayo so netv yavo panenge it is very nice. Jealous hatidi zvedu. Jelosicity is very bad. That bedroom is nice. Ndochokwadi chaicho hanzi kuti vanoita nezveyangu ndichiri ipapo. Zvikanzi nevamwe say someone who needs artificial hair. Handisi kuti hakuzema kuti kuti mudiwa hudu vanisa artificial hair kwatozoda kuti zvikanzi kuti mudiwa hudu ko kumbonyarara. I used to think vanhu vanokuvenga pasina asi unodena. Zvikanzi singamboiti kuti mudiwa hudu vanodena. Zvikanzi we are coming for his family as well. Tichanzonzi vana vakoti kumba kwenyu ikoko mind your own business. Kana ndakanzi makoti uri kuda kubesera kwaroora here maserebhe muzimbabwe machuchi inoleka nevamwe zvakare. Pane ane pamuromo nevamwe wavo. Tell us. Chabata vakawanda chinhu chimwe pasi nokuti maudwa chokwadi ndavo makuda kutunga munhu. Kanzi chiri very strong ndosaka vanhu vakuti hasha vari kupinda mafeelings. And for real you guys mudiwa hamudi zveshuwa mazimba munovama bitterness chaiyo kwaiwo wakambonziwo habiwani nevamwewo. Zvikanzi vanhu vane stress unogerwa kusara mhazha zvokwadi chete nekuundwa pano. I see ladies getting all worked up nezvinhu zvisina basa rese. Sometimes this is called what mukwasha indekera is good wo. Vamwe vakati ko iwe wakaitawo mukwasha kwana nhingiwani wakamboberekwa ikoko. Ndakati zvina kushata. Asi vanhu vazhinji vakati ko hasha ndedzei. Why are you angry? Why are you bitter?
Why are you so into Budi life muchidero? Haje basari ngwendikanzika 70 makoti. So what? At the end of the day, just when it on official makoti, someone can I don't know. I see to Sandanga Dangoti, someone go down and got me video. Yeah, the sons of home. So do I go what's very funny was to Kanyaman. Mano was say, Pepper Paling to Kumbun, Kanyaman, good man, Mano drop Mada, Brimdo, Hakashinga. I think don't Mandaka Bugan comes just and move what it is. I think Brimdo don't come face the days, but I won't do work. I'm going to come to some sort of jet. I'm going to how to motivate look to Mano to get in one or to up to not sometimes so why man what you took up Jim Gold. I said now this is and sometimes we said this in Yachon yo divine with a stage not of divine disease if you took a piece second the chapel better shango a pascamtion TV.